Yo, wagwan. 1 2 testing. Tadi ndoshandiko pesi. 1 2. And you? Oh, yo. It's okay. Otherwise, wagwan people. Mori say tadzoka zvekare panapa pa DJ Sparks podcast. Ndine chipfana changu ichi chishandi. It's okay. I know the bangani chipfana changu. Yo no. Bachanzi chi. And like always, tine baba mazvikokota panhau yezvemota vatenga mota ndiye munhu vanofana kuenda naye shekubatsira tusavharwe musatenge mota usatenge chitupa ndinopedzisira chako iwewe wega. Anyway guys, tisinopedza nguva yakawanda because tine magest akawanda muzoro nhasi tautaura nyaya dzana speed IShowSpeed namodza mumwe mrachiti ndikasara napatime mbijana but musindege because ndine vamwe vangu vamwakutisareyo kuti patime saka tidiskase nyaya dzisedzodzo then tine mumfana so kuza mumfana ngari paKFC so akaza kunoti manyirayo akamanya anodona basizo exactly. Saka nhasi tinaye tichanga tichikurukura tinoti artists dzakamira se then tina king of ZimDanceHall tina Madflex zvara nhasi saka tichanga tinzwa kuti tichi mangoma saka this episode fire. Nyaya speed uza ndikushazwa notangira papi jete ine zvakawanda ndotangira pakapinda best designers here ndotangira masong here ya friends dzakauma shure kana tenda you are notangira papi indotangira pakuti ini ndipfunga dzangu dzafanidza friends dzekuti aiwire iyo okay. Speed was here on a tour. Okay. Angauya uzona Zimbabwe. Alright. Saka chinhu chakarongwa here zvekuti chazoziva kuti pakadayo kati vanhu vanga kuzvipinzwa muprogram dzavo like kuna vamwe mabest designers angangoti anopana kuti akahovhoroza akabana vangu panokuda kuti zvinhu zvatikuita matakuenda inezvikusa chinhu chachakarongwa zvekuronda nguva ine program here yekuziva kuti achabva pana mbuya nehanda uenda kwakati pamwe maybe ndakasara because handisi ama2K. Inini handisi hangu because handisi part yeteam yake, but what I know about vanhu vema live streamer is havarongi vanotongobadza kamera vakutoita zviripo, so they knew kuti they were touring Zimbabwe, but vachazoenda kupi, vachazosangana nemabest designer here, vachazosangana nachief ben here, vachazojambirwa here paKFC vanenge vasingazivi zvinenge zvazvinhu zvinenge zvichitongoitika. Ndazoona kuti chief ben aitwa neprogram vaitoti vachibva vapo kuti now we are going to see mbuya nehanda, now we are going inozogadzirwa nevanhu velocal pavanokutambira paipa kuti haitamuradza pakati. Inini ndakuona kuti zvoni dayasonzwisisa vanhu vakaita sana yaya nana shashiyo kuti struggle yawakasangana zvawakafesa kuti wazosvike pakuzomuona waingotaimira here, waiziva kuti akuenda kupengofamba muharare ungoti kana tajumana kana kuti chinja chakaita sei. I feel like vakabaiza stereki. Okay, and Vese, whoever was planning, Speed wasn't supposed to go-kart. All right. Why? Go-karts are in Zimbabwe. Like go-karts are not Malawi. Akanaka udarika go-karts. Yo Malawi wakaenda msune. Malawi anakabva msune. Jude basi nakuti wakaenda last month. Mirai. Go-karts anakona Malawi. Akanaka udarika go-karts ari muno. Chifunga go-karts ari ku America. And I also felt the same. Amuti mimi munabva ku America nditi. Momuradza zvinhu zvamakaimporta kubva kwa. Anzina mama V. Pokelo fokamfadza rekupa handbag reGucci. Because ane a lot of my handbags eGucci. Unless wampare leather kana redewe. Ndokutoti afare. I think Speed was supposed to experience a culture yedu semaZimbabweans. Kumenesa kwateiri kunofudza mombe kunodise zvaitwa kueffort. Vanhu vekuqueen of hearts vada kutsiurwa. Hatiti Speed awo ari kuexperience Zimbabwe totanga kuridza mapiano zvedu memwe. No, everything kutosiya Speed ari muHarare. Aifana kuva muHarare for kanguva kadiki. Speed moments akunofudza mombe. Aifana kuexperience the Zimbabwean culture. Like is it Swaziland?
Eswatini kwakazoendeswa akazopfekedzwa Kenya ni tribe yakaita 24 hours Exactly. muno mutinaona yani zvigumwe 2 aitomufana kutombosvika ikoko kunana Binga kunana kuna Yeah. Ndosaka ndikubvunza kuti aiuyirei mubvunzo wangu chiripo kuti unoona speed yacho yakuzoita tour muZimbabwe andika but auya pane vanhu vakaronga kadhiri kavo vane agenda yavo yekuda kutosimuka nechinhu ichichi ivo kuna vanhu asi muZimbabwe pakaiswa zvevanhu so hagona kubva pazvinhu Ende futi kana speed zvakafana nekuti Meek kwakandakanzwa kuti kana Chris Brown ari kuuya kana ona alright ndakanzwa Chris Brown ari kuuya ari kuda maartist so ndoziva kuti Meek anoimba so strength ya Meek ndoiziya weakness ya Meek ndoiziya handifanire kungokoneta because uri wangu uri kuzvigona here I think speed aifana kusana na Deoro Ishewe their energy but speed as your Deoro Ishewe iwe ndio wanavasingafana kupinda mchidhiri wanakurongera speed wachavaziye kuti panodesa because vanhu vazhinji vakaenda kunoonana na vakamusangana speed vanhu vakatanga kufollowa speed maimanje munhu ane nguva achifollowa speed anoziva the type of energy na speed the type of things zvinodiwa na speed jani vanga vamvarira panzi asi vanhu panonetsa kuti tizoziva kuti akatanga kufollowa kunandiani zvinoitika nezvekuti manje kana speed akuuya inatanga kumufollowa nezuro nchiziva ndikabuda pavidhio yake ndogona kutopisa ayo speed takatanga kumufollowa 5 years ago nemuromo wako uri kuti wakamufollowa 5 years ago but do you know who speed is speed anotanga kuhukura ataifana kuita mainterview okay inini kuti zvino aigona ngachipinda maZimbabwe nzobhanopinda but kuti muspeed amaziye uye zvona kurongana speed wamaziye vanhu vairongana speed yakaisiri nyaya yekonectana kuti inini ndoziya Sparks saka vanhu kupinza Sparks kana panhu pari kudiwa mapodcasters ndichinazoona kuti apa Sparks apagoni ndofana kungoudza Ollah uya apa wana zvikuitika so nati imimi makasikana kupinda munyaya iyi inokubvunza kuti angauya kuzoitei handika waraiti kana angauya kuzoita program yanga inani waraiti mabest designers nevamwe vanhu vaingotera wakamubatira papi kana toingonzwa kuti achapfuura nekupablos iwe ongosanogara kupabloszvaitika zvekudaiso ukatasa vanhu vese vakabuda paipai tinogona akasangana naye anofanira kuzotiudza kuti kuti imimi kugara pezvazviri planned kana vese vakabuda paipai vakanyadziswa vakanyara vakaita sei kagrupu vanhu vagara vanotoziyana kudhara saka wakabva kuti speed wanopa akangozvino iwewe yotibatsirawo pakufamba naspeed akabva adedza dzinza rese kuti uyai wakomana tawana mukana saka ini ndopane point yangu yekuti iye wachona akaudzwa kuti uya utifambire naspeed ndiaifana kuringisa mubrain make kuti vamwe vangu vandiri kufonera ava havazvigone nayo best designer vanofana kutona kuti mufana uyu andika ari kuenda asi tomboti interested nekuziva kuti uri influencer uri designer angasina basa nazvo zvizazve aida ngoona vanhu vari paground vasangana nawo asi mufana uyu airerutsa akatirerutsira mwana wembinga mubhawaso pape akangoratidza wapinda mbava wabva wasangana nemakindergarten mbava wongosiya zvakadaro akatobvunza kuti kovana vanhu vari kudei mbava Scott Cooper son zvikanzi Scott Cooper isu takaona kana vanhu vawiki neumbava ndototya kumuditsa pamwe apa yangu iri murodhi ndonzika mwana wabva ndonyiwasatamene kuti onoti I'm DJ Sparks of Voz. Who is DJ? Samuse kambinga wamanga nimisa bota inandi no ini niyaze chekuita nemota no atisuse kambinga no we say context no ina sokunzwisa boss waudatanga soda kuti mjini ama akaiwa atini ndatokunzwisisa no atizokubvumisa kunashandi panyaya magarama sviba ndichenese ini ndakusiba baba aiwa ndikuti kuna Sparks ari kumukisira ndiwe but unoziva kuti Sparks chero ndikapinda mbawa
ndikaona mwana wandini ndisingatozivi kuti abva nemi ndotobvunza kuti koka mwana kari kutsvagei imba waka zvinotokushamisa Zimbabwe IShowSpeed baibeka aifana kuzonzwisisa wait amana munzwika remember kuti IShowSpeed anofana soti ane mafans akawanda ibata obviously it was bound to happen kuti achasangana nevamwe vanhu pavasingafana kunge vari why because wakuti rege timbomuonawo timbomukwasaasangana nemwana mubhawa baba aiwa plus mukino fati mangaremembe so like izibhawa rimwe rere kuti maybe yanga asingazivi yake but unoziva kuti chi vana vascot yona mudhara anenge aine mari onechichi obva kukwanisa kuvakwanisawo waize moti wangu so ibabeka vana vaivaika agenda yavo vakatoachivha bospeed wacho vakatomuona face to face vakataura naye vachitobvunzwa kuti time anani vakatotaura naye datimbate chimwe chinhu mufana kubata panyaya yaspeed manonga manjibvunza nyaya kuti aiwire iwe zveprogramu yekuzoita chafamba sei ine munhu here kuzikanwe kana kuti kwamangoma vhuvhuruvhuvhuru wengozati ekuti tangoti mhanya chino paangori kana paanzi achapfuura nepo waiziva bose vana ava vanogona kwaungaina mubhawa that's because neti kuti what's bhawa katinge kuchitwa zvinhu zvekuti zvekubhawa building yaye vafana chechi nezvozonzi chechi kana pachitwa zvinhu zvechechi saka zvekuti kubhawa haisiyo nyaya pamwe maybe ndo yanga ine nzvimbo yanga ifananga ichionekwa pamwe satina kutoendesawo vana vedu vaifananga vachienda ikokunoati programu yanga inani chii chaimboitika dakukazonzwisisa struggle yanga ine vanhu vakakwanisa kutaimira IShowSpeed kuti waiita zvekuita sei waifonera chief ben here waifembere here kuti pamwe maybe zvananga kutrababalas kana kuti waingoti kana iwe chigaya kusati kwetrababalas ungomirawo patraba pachiti maybe ndakatompotsa uye kwinofatsiri kupi takwenda nekusaidi kunzi kuchini Enterprise iri mutauni kudhuze neku Highland Park but tikuti check iri mbasambasa baba angazongopedzera anga kunana kwenova asi achidi zvinhu zvazvo pane vanhu vaitofambisa baba kuti ngambosvikapo kufambisa obviously iwo personal agenda yaitopushiwa ipo baba ndikuti kuti dakukazonzwisisa struggle yakachita vamwe wangu kuti wasvikepo kuzosangana naye wazive kuti izvezvizvi akutrababalas nawo abva apa statue pambuya nehanda apakati wanava waiudzwa here vamwewo waiudzwa here kunzi guys isu tiri kumbopfuura nepasera apa panotambwa zvinhu kwakuna mabest design wanga wasiri pasera apera panational zvipi zvimagoka vanga kuti self wanga kumbopa pakana ku pole position ku I think kudhuze neku nasamora panenge golf club chinotokuradza kuti ndizvo zvakaronga I think badisa nepa Royal Harare not Royal Harare there's a golf club in kudhuze nekukoko and the best designer in team wanga watogara watowe stationed ikoko wachitoita ngwe maofrosaye ndo anopfekwa ikoko kumagokati wanga watorowa hanzi kudhara wachiti no speed akauya ndikutoita sekutomhanya naye muno pabest designer pakanyonakidza wakanzwa kasongo ngechimureni ndikabiwa kabest but inini kana boys ina hangu right zvakaitika wakamakisa wakanyadziswa but takuta zvimageto youth chaiwo takuta zvimageto youth ana kusimuka vana kuenda kumberi zvakaitwa nana hatiperi zvazvo ndo zvinofana kuti vana mageto youth ana kusimuka unofana vakadaro vanyasimuka mwandakaona hangu anga asina dhini nazvo stereki aizongobata nzokopa kunzi totamba tese ndana comic wewe wangu wangoripo zvazvo passport ikanomera nombobatika zvakawanda no wanasobatika paspotlight nemarizinzi akawanda bcause ndakazodzidza tatombate mastatement aya chirungu chinonzi chirungu chine malevels kune level rana sparks nana comic elder nevamwe andika rokwira roendawo kunana chief ben nevamwe otokatosangana chief ben mumwe musi ndoti but chirungu chake chiripo but chief ben akazosangana onani najani nana Meek zvava chirungu chinoshandiswa vanhu vazhinji muzuva munomu chaisataura naspeed hachisiso chirungu ndakatofunga kuti imwewo language kuya kwaspeed andika kwandidzidzisa kuti tisungosekana nechirungu but tofanira kuti tidzidze chirungu andika vamwe wangu
tofanira kudza chirungu plus chirungu tofamba nemaregion anoziva tofamba nemaregion ukauyawo kuafrica kune cheko kuamerica kune cheko so mafanira kuchidzidzira chakasiyana-siyana anoona mujani anga nechekusaidi kunochaidiwa chekuchawapisa bcause kusangana naye uri uko manje mune makawanda vari kuda hapana chiri unique speed akatsofira unodhakuta tichinzwanana nokuti zvispira unhu akakutofunga kuti mufanira yave ndiye anotaura zvinhu sense izvo ndiye vari kunzwa but Jobho wakakwenya zvake zvimoko zvakablutikwa vakawana vanhu vakablutikwa but to those who stood out ndiana yaya but I think yaya akangokwenyawo wrong time because akamukwenyawo bosi semunhu angaina IShowSpeed vari vese mumembe vangori vese but vaitooneka kuti havasi vese zvamuchose wambeta yaya kuti memukora vakuona mavangozvichitami kucheka kuti anombotoonera kuti sorry zvinhu akakwenya ndakazoona luke yakapiwa yaya neshashiwo so achikwenya zoe ashashiwo yaya kuti iwe uchi vanoona ashashiwo vane exposure manje vanozviziva anokwenya I feel like kutoendesera speed mabhebi kuclub wasn't necessary mabhebhi api iwayo acho nekukwenyewa kuna kazotanga kutomuvaindira achitova nzvenga mabhebhi ezinhu kuti wo mabhebhi anokwenda kwazizvinhu zvekutanga zvakaplan kutanga zvakasetwa okay one thing ndandakaona zvazvo vanashashe vaitooneka kuti vagariswa apa nekuti uyara apa aitooneka kuti maprogram plans iye munhu anogara apa chinhu chandakaona kuti uya ipapa iye ane speed asi hadi speed for sure I'm telling you speed ane speed asi wakamitra speed anokublutika anokudzora plus mambo kumbozorora mambo zvore kuti majokisi nyangwe joku reshona chete ndakataura nechirungu pambacho ukona kugona kuti joku rechirungu rimwe level vari level rakapenga ndekuti pakastaurwa joku nechirungu wobva waseka ndakaona ngepana chief band pane time yaida kuti akanga joku so ize kaike kuti kana uchinzi speed muZimbabwe unoti too fast zvekuti uzwisisa but kuda kuzwa kuti speed une dzungu aifanira kuti kana une speed speed but in that what speed means man andishomisa umunudza definition kuti speed ndofunga speed hamundege kudzokera akazoti asakumana fesa nezuda mambomono sei but you know vanhu aya vakatomeka mari zvino ivana chief ben vakameka mari zvazvine mari iwe zvazvine mari zvinhu zvezvi I'm telling you atizoziva hedu but zvanga zvakanaka it was nice it was nice ini ndotofara vanhu vese vakanyadziswa maweni iwe usadhere kunyadziswa pamberi pavanhu 48 million unototanga kugadzira tikone ndio ndini uya akazonyadziswa uya mandirangarira magic akutoziti you good broker everything autogadzira mamimu nene katonoti anoshoba chitoridzo rasgele baba rasgele mira ngembozara pandakaona one levels akanzi ko ameno zvaitaura kunzi kuenda ari kupacha voice rangu like that levels akatadza kunzisa akashamisika unoona mairaskeleb zvakaitika speed yanga ari pasaidi apa raskeleb ari apa saspeed wabvati yo speed ndobva speed abablutisha wagwa big up speed baba kutotarisa zvake foni yake kuti anga asiri kuzvinzwa kana speed hadi vanhu vanodaro ende ndazoona zvakaita pamabest design abva achangubata mashamanya but ndini naunga vanhu vanatsoziva speed chaiyo chaiyo vanoziva zvemadesign apfeka short neT-shirts uyu ndiye anodesigna majumpsuit universe naimi but I feel like universe ndo wangojiswa kugrey wangojiswa kumaovros no I feel like Miss Universe was supposed to go vakapfeka zvokuitopia ivo vangatodzipena chokwadi
Sitaudza chokwadi chinoitika ndechekudai so. No, Vanhu vemodeling wayo havazikanwa vai. Ndo chokwadi. Uyai Asatoyarwa crown yake nechiyesheka havatombozikana. Ndine ngatisangana news. Zviri munhu wenews akasabuda panews akasava zvodai akasafamba news wasangana ito nazo ngamuziva kuti ndakatoerenga news. Zvafana boshongora ndoziva voice rake. bozongora muzimshevinoka andozikana kupfuura ana Miss Universe vai. No, Miss Universe was supposed to go vakapfeka zvinhu zvavo. Vafana mupurisa. Uzoti mupurisa akabvisa uniform atizombozive kuti mupurisa. Wakarasiswa madesigner. Pakudi wakagrey, motika grey. Kamisi Ethiopia keke. Kakato izvezvi kanenge katobo, kanenge kato mu relationship nyowani. Kamisi Ethiopia. Aiwa. Speed yadi chembere baba. Kana mazomura tarisisa. Ona baby Renzi Speed akurambana naro na Miss ningingo abukula. Aiwa Speed. Noti wakadzisa hombe kwaro. Chero vaimugwabvura. Hombe adika na. Ivo model kwacho kotonetsa. Kuzona pa unozopfeka seshi yega. Unenge watokura. Unenge watochembera. Modeling. Wazuri mudo wani munhu. Kuzona umkano wako wasvika. Unenge watochembera, unenge wanzwa nawo papeji. 24 years apa Speed yake ane 20. Uri chembera. But not Speed mudigara January so hombe kuna Speed. Mpana wewe. Mpana but kwakakurira kwacho ari exposed kuma Speed. And akatoona kuti environment ine magold diggers antokuronedza reader kuti there's so many gold diggers in here. Ndiresere kwa Speed amunhu akakenye ndinakidza inini. Anonza Freds. Ngoma na Freds akatopenga. Unoona Freds Apana record very fast. Freds are confused. Akawirei mngomana. Takutaura serious. Freds is confused. That guy is very smart. Unoza munhu wekuti akabatika. Ati yake. Alright, bandungoro hangu tibvunze kuti akawire. Munhu anga asipo pajetika akutotrenda kudarika imimi maidhumira. Aonera, munhu anoonera so. Ndakazvipa. Ende chinzo chachonaka. Ndosari nditaini kuti Freds are talented. Aiwa Darika muda dini mastay vanhu. But kudarika vamwe. Aiwa no, kudarika munhu andaikudza kuti Freds are talented kudarika munhu andaikudza. Bati anodiwa newanhu kudarika Freds chete. But with time wandika maZimbabwe achazwa kuti Freds are more talented than you. But chinozoitika nje kuti unozvika nguva yekupera kuona kuno akazopererwa izvezvi akabva atongopera. Akapererwa nezvekuita nezvinyowani. Alright, nama ndangwarirwa kaidi kuita ngeni. Plus hero award rinoda here kunosubmita. Award. Kadiri ona mawazi kadiri wese. Kama katofuna unozwe ne basi. Anyway guys, thank you matoenda kuma awards. Thank you. Ngeti muone munhu akasangana na Speed. Ngeti muone kwa Speed chiboto kwa Speed chiboto. Program ongo inayo here. Kati chiboto dzecho kuti Speed yakawira imo. Kuti iwo waiziva kuti achadarika ne pa KFC konje. Asida ndozvidzo kuti koyo ashanda bweka ndifuka nomubvunza akadai kubvunza so rako. Anouya unoona kuya pana. You can share. Share. Imwe chair kanje. Chitoko yakana. Isimudze. Apa kadzikama. Sikudira mukati uya. All right. Yo. Titendere nditange kuvunza. Baba staring chair Inistera kundoitwa Warren Takunda. Warren wakakurira kumasababa nditi? No. Habozi kuti wewe ufarire Speed unyaso relate akazvoda uri but anyways wakaziya sei kuti Speed achanga ari pa KFC. Alright. Program yanga inani. Ndimzi wewe na designers ndimamine program akamsangana sei. Not really. My podcast atakwasa kuzumuwana. Alright, just like a brief history kuti ndakazoziya sei. Inini Speed I started following him I think back then in 2023. Pandakatanga kuona bora because of his reaction kuna Cristiano Ronaldo. I'm a big fan of CR7. So ndakatanga ngofariro the energy anenge achingoita and my jokes zvake zvanenge achingoita nema streams ake etc. So even by the time ndakazoziva kuti Speed is coming on a 28-day
Africa tour. I was quite aware about it. Kuya kwaketa ku South Africa, was following him and so forth. So when I knew kuti ari kuya ku Zimbabwe, I just said, I just wish to kumuona. Actually, I didn't have plan yekutoendako, but yange ngoriwo wish yangu yekuti ndonomuona. And saka like one of my guys, my best friend, his name is Lai. Akazondifonera manero sikanzi Warren speed ashika mZimbabwe. Ati ashika bo. And then the morning after, quit my periods. The morning after ndafonerwa. I think that was about my past 12. Live and phone sikanzi Warren ande ku Wi-Fi to no streamer. Tione chi speed. That's a good idea. Tenda ku Wi-Fi. Tiri ku Wi-Fi avalati kuna ku studio kwedu kwe photoshoot. Saka tiri ndoita zve photoshoot. Saka tiri koko ndavana ngoti but like ndine $2 and inokwana kuenda kutown nekudzoka ande kuna speed ghetto UT. So kutanga ndakati ndine pondo andika ghetto UT yangu futi tari nechi pondo mane $4 ndovata kwira mukombi. Saka time takakwira mukombi, lucky enough tatine data futi. Saka taito stream at that same time tiri mukombi tichienda. Saka taenda kutaun. Umengoti mtown ndichona ari pana mbuya nehanda ari pakati. Saka takutonoda tatipfurei pana Manchester pana Rothmans pepe. I found out no, the guy has left town. Akuenda somewhere, but I couldn't see kuti akuenda kwako. I think about 1 or 2 kilometers kusvika pa ZBC. Ndopanda ngati speed up pa ZBC. Ndakati lai speed up pa ZBC ngatidzike like now. Conductor misa kombi, conductor vamisa komba vatadzika. The moment tichingodzika, tichitomona motorcade yake ichitoti wi vati pana Simon pepe fair pa KFC. Ndakati lai zvadhako hande ipapo. Ndovata mhanya kuti anosvika pepe. Ndasvika pa KFC andika ndakangoti ndida unopinda. Then one guy vandimisa zvakanzi mfana mbomira 2 minutes. Angopedza zvaruita. I think pane zvaitoitiko boss munesa ida upinda imvunzo uda utenga here vanoti akatoda utenga inzi tenga nekuside huko. Mamusikatobvumidzwe vanhu that moment. Batenga KFC yake ndo pakaita experience kake nemusikano wewe wakazoti wakanaka. Exactly. Watakazoisa pava. Asi yakanaka ere. No, unoza yakaitika papende yekuti ukaenda kunenyika yawanhu. Mati mudzikonye yangu. It's okay. Alright, so speed akati apedza kutenga ake KFC yake chapura nyama mukomana. Saka ndakamira padoor. Achingobuda. The reason why I shouted the way I shouted is that I wanted him to reciprocate with the same energy level yanga ndinayo, because that's the way he reacts. Boss actually pane this other video randakamboona ku America ikoko a white guy akanosvika papa ina speed andiri aingoita nga achingopfuura patanga kuti speed patanga kuspinda chama big speed sparks up to date man. Batwa ne mamonya exactly batwa ne mamonya bicycle speed vata mira vatanga kuti saka that's the same thing changoti wonder ndatanga kuti speed and then Henry bandi bata Henry ndo like chimonya chukuchi. Yeah, because I started following this guy about that. It's been a long time. No one was speed. Using the chat. When I went to my ideas, but I was speed. Vata saka Henry pakazonsiya Henry. Speed vata come on don't go to let's do the sui Ronaldo celebration. We did the sui. Yeah, I did some flips and okwanisa and so forth, and then Vandi embracer. But akandisvina. Speed is strong. Is strong. Vandisvina. Ngami square akudambatsinga. Saka ndo zvakabva zvakuitika bhato ndisiya bhato tokwira kumba ndatodzokera kumba. Saka feeling ngekusangana na speed. Guys torachuwadi panika proverb kakaripo mustudents companion so kinds of beauty is in the eyes of the beholder. I think munhu anenge akasangana naye speed achinyatsoda kusangana naye zvesure anounderstand kuti the feeling is out of this world. Takuziva makasangana speed ende makamuonesana naye
Bakapenga. Hey, saka mufunga kuti say now. I know kuti mamstimulator shoot my mukunongona say. Well, actually inini hangu this year ndandine movement yangu yandruita. Okay. Yandinewo vamwe vanhu vari kundisupport. Of course it's still starting, so it's still small. Okay. Inonzi Mari Huya movement. Okay. So Mari Huya movement zvanoita. Mari Huya movement zvanoita is just a call to a positive mindset. Okay. On a daily. Okay. Because chinoitika nchoti I've discovered kuti mari inenzere, mari inonzwa. Okay. And mari inouya painenge chidiwa. Saka zvandiri kuita nezvoti like on a daily handitika. It's almost like a podcast as well. Yekuti ndinechiti every day makuseni I create like kanenge create a motivational talk or something like that. Ndotoposta kezuva iroro ndotongomotivate vanhu kuti amana ngatipushe ngatimuke toshanda ngatidai so. Saka ndokumbiroka pakuita basa rakanaka kuti usanete uyamuzvita. Wakambozvita kaneta. Akazosira panzira. Alright. Ndapamba maona kuti wakutodawo motivation. I don't think kuti ndongona uneta. But still Zimbabwe ndimwe motivate ari ku say Elvis. Uzani mamono watseta. Wakapenga. So I think I'm not gonna back down anytime soon because I have a whole thing planned out for the rest of the year until the 31st of December this year. So I don't think I'm gonna back out anytime soon. So since I'm since in that I'm a photographer, I think it might be an opportunity for me kuti ndiwedzere kupusha basa rangu kuenda mberi through my social media platforms. It is post basa rangu ndichidi momza wangu anoita events management zvekuwaisa matenzi zvedeco nechichi. Saka ndopanda vanangu kuti plug out ndatanga kuita photoshoot but ndichingoshanda nawo at the same time. Alright. So I think ndara zvamunogona kuita kana pane number dzinobatika kuna vanogona zodo warikuona this program vanogona zoda ngachi plan my events ngochitaura kwa matende kutosese photoshoot vanonga chikubata ise number dzene dzinoti chi number dzekubata is 0773 132 388. Okay. Ndo number dzekubata 0773 132 388. Ivi kana 0774 324 424. Okay. 0774 324 424. Right, mageto it's vanhu kuona this video ndofa kuona ngomana kuti ndo basa raanoita one zva I think anodeserve kusupportwa because inini chandoona chikudayo vanhu vazhinji vanenge vachitry vanotry ari very dangerous in life. Manotry vamwe ngatimbotsaya pamotokona kumuona then bwatry bwamuona nawo takagara nawo pa podcast takutomaketa photoshoot kana ndoita photoshoot amba ndinofuna mupo one photoshoot Sazviitye baba. So guys ngatisupport mukomana yandika zvake zvifambe zvakanaka Mwari wamitse zvakanaka zvibless because kuti une pondo hainini boys here kuriska pondo pondo wana pondo mukiziwe no but bona but it just depends wese utone munhu kuti ukadzota ari motona zvinonona to riska pondo yako chango dependa beauty is in the eye of the beholder. Maukota ma motivational quotes. Chakota tatomotivate aiwa ndizvo zvese but babachiri smart ina think chitogona ndipinza mutona azandizvo ndine pondo ndo chinhu chinonyadzoshandiswa kamotivation katipa. Alright, taibata kuti zvoda kuzoisa mumwe meaning tingati machino kuda kutika katwasanukene kune imwe side maiziya exactly literally ndokwatisa pondo ikoko but still ndara makaipa ini ndara nakona screen bozi kuna njirikisi ndara hapana speed pa then pen oya waita sune mimi hakuna zvinhu zvakadaro sune jamba kaenda ndana dagi tetira kungwa pangwa bana ndizvo zvenati wamana kutamba jamba ndakona kuti mukomana atongo capture his moment then this guy anonzi Lionel pick up Lionel market asilani antofara speed ngati aitokuperekeza Lionel anofarira inini but speed amufarire because he's a Messi fan
vanofarira ini saka laino unofana kubata bhozi shamwari dzakadaroka dziri vheri shamwari yedu anotokuperekedza kunoona spidi wasingafariri aine pondo bhozi pane dhiresa rakaitika paipe hana chakabenefita paipe iwo ndo wakatobhenefita saka ufana kubata bho. Dara, thank you very much nekuya ndadatimbuye pana mumbotauro nemuri Zimbabwe. I know kuti munogona kamene maphotos amunofanira mutotora right now but matosiya time yenyu makanonotswa nashanda ndinogosvika panapa makangojegera chete kuti muye panapa. munhu anenge aregedza nyaya kupinda tichida kuti amuvhone hedu kunext story AShowSpeed ufuna kuti aneyo. Sorry. Thanks so much. Amana chibaba chifollow chakapenga. Chakaipa follow. Mabroza King zule kunobijana. Pa social media. Pa social media afana kufollow wayo. Sa pa social media mukubatika bwanzi. Pa social media pa Facebook ndine page rangu rakatonyorwa Warren Takunda panani. Then ku TikTok ezo rakanzi Warren Takunda oro ukanyora kuti iShow Craze inotobuda ipapo. iShow Craze. Ndimi iShow Craze mimi. Vakarona verana vamagara minaro. Ndanisina kungogara ndinaro andirya but ndandinewo rimwe zita rari almost similar to that but because of the experience pandakazoita come up with that name ndezvekuti ndakazoti the day after ndakazoona IShowSpeed himself akaposta the reaction andirya and then actually I don't know kuti chii chakaitika inini ndakaona message to my inbox ine yakanzi IShowSpeed nika blue mark akangoti thank you to my biggest fans yakangoyo kuinbox kwangu saka ina amene kuti ndio account yake IShowSpeed yacho na cheche because yake ni blue tick 2023 yangu thank you to thank you so much man. Itombata speed akapinda mdema ka thanks. Don't be humble. akapinda mdema hambo chibabechi. Anzi tone blue tick. Shama, ndio wana hiyo. Ndio wana. Kolio ubude. Kolio anabanaba. Watu ukazi. social media. Chigwenda mama. Ngoti ndio arukumba hivi. Ndio wagwan. Murisezeyo. Buda semdana. Hapo. Amakaipa mdana. Makapenga mdana. Unesanda ta friends nige. Boss naso watu yafuti naye. Fambira zinu za IShowSpeed. Amakaipa. Mtada. Amakaipa mwana kuti zvakanaka. Ndamba mutisupport ana bozo na zhinji kuona chi. Ana zhinji ndo rasiswa na face awo but yane face anomusupport anomu taura kuti ngadeo amakaipa. Lazima ano support mdala mkalo wako unosvika chini ndio. Ona zhinji ma friends machinja anorwadziwa. Makaipa uimbate zvakanaka. Bate zvakanaka. Ndana photoshoot gawane hapana kufunga katu. Ana photoshoot ngomtora ngomphotoshoot. It's okay, thank you. Sure. But tisata baba speed. Ko msikana akanaka wewe ngatimbomise ibaba. Msikana aiwa msikana marikuzi every African woman is beautiful. Maisiya. But nozonetsa takuakumbera. Maisiya. That lady are beautiful. Especially that day KFC. Not in town kudika chimoisundira masore. Alright, ndikuti nina ndika msikana yari very beautiful andika. If ndakataka kuona picture yari andika reku KFC angakatonaka zvo panakazona vamwe azoro zvimwe ndokanga kuita ngema gold diggers. Musikana mwana chindodona. Musikana akanaka. Musikana akanaka. Chandakazongo akanaka chi? Ari pakona ibo baba ari ega. Akanaka ari mKFC pakabuda. Achongodi zvokumiswa nevanhu. Okay. Anogoda kana ari kusutswa kuti akadaiso nechisutu cheche achinzi. Ukambona vanhu kuti akanaka ari ega. Makamisa patakazara. Chandakazongofara nchekuti ndasambo manje. Aina ndisambo. Musikana uyu asongotiwo pakazongonza akanaka izvo bango kuna kutora advantage. Ndakatozomona ato brand ambassador. But sutu ndinosaridza sio ma brand ambassador.
sutu yodha I think iri kutopedzera half ndoti 90% yeprofit mabrand abasadi nandiziye asho Chi? sutu inopa ma-content creators masutu sten aiwa iwe chakwana next story maybe nyaya kuti handipfeke zvinhu zvakachipa ndiziya masutu mamwe atotenga Kowaziva sei kuti akachipa masutu ayo. masutu achinomwe singaiziye kachipa ndanoziya zvinhu zvine zvotidhurei Sutu munaona basori mazongorohwawo zvenyu makarivara. no ndavanaidzi nyaya yavo ndinoiziva anoamba tichachokwadi ini sutu ndasingaiziye tori first time kutonzwa wete kuti sutu zvangofanira kutonzwa kuti nzi kana kunzwa kuti kunzi kuesquatini kune musika unonzi chakati nongo usingauziva isi mhosva usingaziye kune makambani wobhari kustates checho amusingatozive Next story. akachipa you understand amini kustates kune mamwe mashop akachipa handimaziye very true Acho. kubhamasa ati kwakachipa handimaziye very true it's okay But anyway, moving on tina Themba Mliswa Themba Mliswa akaita interview with the people's channel with the biggest journalist in Zimbabwe. Zigo. And painterview he reviewed something chakazonge chakutaka controversy chakazonge chakutrenda akataura iye kuti akaita ma-DNA vana vake 21 akarealize kuti pane vamwe asiri wake vamwe vacho havasi wake but what do you expect pa 21 but anyways ndasatoiona interview wasakuona mune makasara zvoda data ana Zigo anoposta paindaneti paFacebook nepaYouTube hamusi makunyanya what I think about nyaya idzi ndine two maonero ndakaita story yayo number one ndeyekuti unogona kuita gara nevana vasiri wako wabhonda nawo andike kana uchingabhonda nawo kana makutongowirira hapana zviya zvekunzi ma-DNA zvoda kudhipisa zvekudhipisa kwekwe plus umwe wacho urombo waiziya urombo ndoda kuti munyanya ude kurwadziwa stereki nekuti ndazokuchengeta mwana siri wangu ndazoita sisei saka zviri right kuti kana wazviziva kuti mwana yasi wangu andike womuchengeta akakuti afire zviripo but panofanira kusvika atime yekuti unosvika pakuzomuudza tatakagara tese tichita sese but hausi mwana wangu ndiri baba wako but handisiri ni baba wako akataurire namba anotaura but pane pakuda maturity manje yako iwewe nemwana futi kuzoti timing yekumuudza nekuzoziva age yekumuudza neenvironment nechinechii panopada zvinhu zvakawanda but panyika panapa babaka hatisanyanya kudhipisei kana mwana anzi asi wako andika it's okay it's fine kana uchimuda wewe asi kana usingamude siya ndiri Panapa ndishaisa chi-18. takati nzoda kuti china imiki If you fuck around you find out. Baba nevakadzi vakawanda kudaro uchifunga kuti unozoita vana vako vezere 21 vana vakawandisa baba. vaingonongoti sleep around but miki 21 vana vakawandisa baba. but haisiyo reason yekuti utadze kune munhu ane mwana wani wacho asitori wake kuti mwana ndiwana 20 kana 17 vesara vana vake saka nyaya manje But unoona chinoitika obviously handiri kutota like it's not to women handi vakadzi ivavo vanenge vakatomutorera advantage Themba unaona yekutomuchengetesa mwana asiri wake saka kungoti cool down ozvishoma kunokubvisira kuti ungoti maproblems zozochengetesa kukula down apo ndo atikuramba kuti kukula down usakula down hazvina chekuita nekupomerwa wakula down tingakurudzira kuchengeta vana asiri kuti munhu achichengeta vana asiri wake situation inenge aitimbotarisa futi neziso iro aiziya pane pamwe pekuti unotoona kuti noka rudo maybe bond yandaita nemwana kuna vanhu anotoadopta vana munhu achiziva kuti mwana asi wangu otomuchengeta kusvika akura so kuti tinyanyofambisa shoko kuti tinyanyonge tichinyanyopromota kuti munhu ngazochengete mwana asiri wake hazvibude because kune vana vakawanda kuchengeta kwangu muri kuitora neway yekuti kana ina think miki ndomunhu usangati usachengete mwana asiri wako kana uri murombo
Boza shikwane. But uchimwene mari zvako hapana zvinombotirwadza kuchengeta naperisi nenamai wavo wakarasika Sparks. No, what is it? What's going on? Unotora mari osaka kucharity. Chinzo Sparks my point. Utasa varume vazhinji vana nevadziwa nei. Vanovadziwa nemari yavo. Varume nemari. Inini mwana uyu ndizvo ndakakuitira. Kwandiri kubvana kuSparks. Unoziva kuti ndakasangana nemwe scenario yekuti mwana asiri wababa ivavo akasitanga kurwara. Like mwana zvazvoti mai vanga vanyepa kuti mwana wepanapo. Mwana akatanga kurwara kuda kuroorwa. Vanhu vakatanga kunetsa kufamba vachididi vazoudzwa kuti aiwa mwana uyu asiwe pano. Mai vayavo havachazivi wakarara naye ndiani. Zvinopinza mwana azokura mwana azongoda hama dzake. Munhu wese anozongoda baba wake namai wake. Mike ane point yaari kutaura. Zvinova zviri right hazvo. Pakuti munhu wese anofanira kuenda kumba kwavo. Andika kana paine zvinhu zvinonetsa nekuita sei. But a situation yekuti mwana akunzi haana kumba kwati kuti aende. Asi mwana yanga anzi ndewenyu. Andika saka chinzoona kubohwa iwewe ndechekuti munhu akandinyepera. Kunyeperwa kunotobohwa nyangwe munhu akanyepa dzimwe nyaya dzisina musoro. Kana kuti munhu andibetray. Kubetraywa kunobohwa. Ndozvinoona kutsamisa. But ndinodoresa majority yevarume chinovabohwa imari yavo. Yakasipira vamwana. Ine rangu not kuti ndoda kuti zviitika kwandiri pari kuti vazoitika njira ndine billion bosi mwana asi basi achipemita wezia ine ndikuti zvazvikazonzi zvaitika nango mBhayibheri mabastard aichengetwa sha bastard haasi mwana asiri wako aiwa wako ndoti kuti mwana nyangwe nyakanzi abva kumwe kuna aikona kuchengetwa nochihure mwana nochihure mwana nochihure mwana wangu paichengetwa patakasviba. But when I'm Meek, you don't know how to see a food to Ollah. I don't say what I'm saying. Yeah. I want to bust as a Christian Meek and did you as a Christian? As a Christian and I want to Bible wrote to and yet to promote a love. Once man now you as well, but when you see I'm going to go see it because as one. Can a man write to that Baba in the Baby? No, it's too much. I'm going to stay, but I'm going to make you also know. I say, but change it. When the judging which is zero, I was in the zero. But I don't know it. No, Meek and Mana, I'm going to see what I'm going to do. Ayo watatofanana jani mwana wa baba wa Speed awanambofanana Osaka yoza kutora kuti vana uri pakati autozundira kukata kuyounogara uri 100% utokaenda kuti ene baba ine musi wanjangozva kuti mwana hasi wangu achangoenda na baba iwe nebhondra vanaro achichema uchimubvisa mapamba uchifara naye nejamau yese yavaile kuti jamau ona magora angangoenda kudzimba dzavo zvingopera anoziva baba vemwana amazive kuzoti magora ano don't think it is nice. Aiwa magora azvandomuka zvipoko magora totoona afana muka zvipoko mwana asiri wepamba ngangoinda kumuri hati mwana asiri kumba koko ari kuna kuti afana muka ndo zvipoko handisi kuti vanochengetera vana vasiri wenyu bandi kuti ukasangana nazvo especially ukanzwa kuti mwana haana kwekuendaimbonipindure kuti hazvina basa here kuti shando yandika anoita mwana wekwasinyor andika uye obva apa Sparks apa opa mazvimba kupa mwana wasinyor mwana wasinyor apa mazvimba kupa inochengeta musinyor ndichi mazvimba kupa ndika obva afa ndindomuviga ndinochera pane chiwano chochoita kunzi baba ndoatanga wachera pakati hembe yakati mwana agara kumusoro mwana agara kuzasi mwana sei andika zvakasatedzera zvinonzi taurai chiwano chedu andika koraiti ngatitaure situation yekuti iye mwana yeye anganzi hanawo chaanomukawo kana kuita sei iwozvizvi ndakafaini utanga mondibata iwe uchinzi haisi hama yacho ngatimire hama yacho asi unozere kuti imandikuti wainchizozvisa zvina basa izvi manzi zvisa zvina basa izvi unoona mira wainchizozvisa zvina basa izvi vaziya vana wangani
wakachengetwa ukuthi baba wacho akangochengetwa chifunga kuti mwana wawo handiti vasingazivi kuti wawo mwana wacho akasvika pakufa iwo vakasvika pakufa hapana kana chikamboitika zikaroa mwana rega vane kuti vanoti anziya pane statement vanotaura munhu wese Jamal is also my son chinochitika ndoti unenge uri mhofu namboposta mwana wangu wandakandianza yafana zigo aisi kukana atorwa zigo mwana ndiwa munhu wese apinda senda kuzena zigo but unoona point yandaburisa Sparks hanzi napacho njavha mhofu aibatwi neaids Sparks unouri mhofu yo wopiwa mwana asiri mhofu saka mwana ada kumenisa kwasi otanga avana mwana truth be told avana kumacrossa road vanhu vakawanda kusvika tsuriarira vanhu vachachengeta vana vasiri wavo vakawanda vananga vachengetwe ukatonzwa jama vasi wakochengeta chero pauchazokura ndikangozvibata kuti hausi wangu unoenda mumba kwenyu kwako mandikuze Meek handiti ukuti achazoenda but zamanje manje kwendedima yakamusling jeje zvakaita millionaire ubvonza asi wakootanga ungobvuma ini ndineiwe ndatezvongatimbochengete vana chiti vakure hande kana tingeta zoona kuti havasi wedu but zvakakubohwawo usiya but ukava nomumwe munhu ane mwoyo wakakura wekuandastenda kuti hazvina basa vaiziva zvo zvaakufanira tingochengeta tichakunoda kwawanda varume tingochengeta vana kuti mukadzi andobva nemwana wake kuti utaraidi kuti anenge azoitwa aripo but vanomwe vazhinji vatine mwoyo wekutochengeta vana vasiri vavo vachagara tagati tinongochengeta kuna mwana varume vandosvika maextended tobatsira nherera kana 50 dzatingachibhadhira school fees achizipa zvekudya achiita sei haisi dhiri but hatifaniri kunyeperana zvinotsamwisa zvinogumbura zvinoita sei anyway boys zangu nhasi pathis show tina ZimDanceHall king Madflex haisi first time yedu kuhosta Madflex but nhasi rimwe zuva futi rakanaka last time takamuhosta aita second runner payandika now ndiye chibaba chamangwasa tambokurukura timwezunzwise kuti zvakafamba sei welcome yai mambo wangu uyai mambo it's now Danzo time. We did. It's now Danzo time. I think I'm finding out Mangara. Come instrument now good. Go back to the Bluetooth. What about it? Hey, someone in the flash, someone. About the flash. It's going to pull laptop. I'm going to laptop in the cable. Sanokate it also couldn't. Apa warungu apa apa warungu wanyepa sindrese rungu chapanopinda flash izini akanye bafanga ichito touch ke mutasa kana zotofuna masini zvakanaka Zimbabwe right now tatsoka manje na King of ZimDanceHall 2025 vakabva ngopedza masports we did ndofunga Madflex is first time yedu like zvonambotaura baba kuti is first time yedu kumuhosta katowanda tichimuhosta bosi ndizobelieve takaipa sasa ndawanza kutaura muri Zimbabwe takutombotanga tambobosa chi mangoma akambotora 2-3 mangoma then tobva takurukura naye kunzi zvino anofila sei ridzaikambo peokambo ridzaikambo tigaita tongogumbuka Yo Mac family we back again problem medegara ndichinetsana nemafia rangu yaiva yechimoko changu kospa bese hapana kana one aiziva namo dzangu kunze kwevabereki vangu but ndakambobita poverty pageto ndakambo struggle pachindoona kunge dinga zvondakachambula Yo, big up DJ Sparks.
Yo Mad family we back again. Baba Ben coffee problem mende garandi chinetsana ne mafia rangu. Yaiva yechimoko changu kospa bese apanaka na one aiziva na modzangu. Kunze kwa vabereki vangu patenda kambo pita pofat. Bagetonda kambo stragula. Vachindona kungidinga zvangunda kazvihambula. Zvino zviri down disina kana selula. Life yangu iri metse sina formula. Pati one chanda ishuvira kuita popular. Kuita waria mazimarisa gambula. Kulinka ne maferre lingi siri regula. Kwete bet company amika fisha na faula. Saka zveshuwa mwari muriko. Mazondi gadzirira chafura vengi varipo. Oyo vamwe vaita ndina chipo. Bati mazondi komborera pasina muripo. Saka zveshuwa baba muriko. Magadzira tafura vavengi varipo. Oyo vamwe vaita ndina chipo. Bati mazondi komborera pasina muripo. We did life haisi joku. Ndakaziya vanondida panga ndiri broku. Vanhu vane moyo yakaoma seroku. Vamwe vaisavhura dopa ndairova noku. Bati mwari vakazondisa mukati seyoku. Handiveda ndifire mumatapi bloku. Vachaita seiko ndapinda New York. Yo DJ Spox ndaona varohwa neshoku. Saka zveshuwa mwari muriko. Magadzira tafura vavengi varipo. Oyo we back again. Big up DJ Spaxy. Your Mad family we back again. Problem mende garandi chinetsana ne mafia rangu. Yaiva yechimoko changu. Cause pavese apanaka na one aiziva na modzangu. Kunze kwe vabereki vangu. Batenda kambo beta poverty. Pagetonda kambo stragula. Vachindona kungedinga zvangunda kazvihambula. Zvino zviri down disina kana selula. Life yangu iri metse sina formula. Bati one chanda ishuvira kuita popular. Kuita waria mazimarisa gambula. Kulinka ne maferre lingi siri regula. Kwete bet company amika fisha na faula. Saka zveshuwa mwari muriko. Mazondi gadzirira tafura vengi varipo. Oyo vamwe vaita ndina chipo. Bati mazondi komborera pasina muripo. Saka zveshuwa baba muriko. Magadzira tafura vavengi varipo. Oyo vamwe vaita ndina chipo. Bati mazondi komborera pasina muripo. We did life haisi joku. Ndakaziya vanondida panga ndiri broku. Vanhu vane moyo yakaoma seroku. Vamwe vaisavhura dopa ndairova noku. Bati mwari vakazondisa mukati seyoku. Handiveda ndifire mumatapi bloku. Vachaita seiko ndapinda New York. Yo DJ Spox ndaona varohwa neshoku. Saka zveshuwa mwari muriko. Magadzira tafura vavengi varipo. Oyo vamwe vaita ndina chipo. Bati mazondi komborera pasina muripo. We did zveshuwa mwari muriko. Magadzira tafura vavengi varipo. Oyo vamwe vaita ndina chipo. Bati mazondi komborera pasina muripo. We did momoyo mangu andina jealous. Plus andirwadziwe kuti mumwe aita famous. Inini mino believe my haters. But ichatakadzidza kuti black life matters. Tell them we did. Your Mad family we back again. Nasi madisi masho. Ayo nasa chombotuka vanhu. Nasi madisi masho. Hadisi kutuka vanhu. Tipe another one. Yeah, Another one. Yo We there. tell them we did. We there. Your Mad family we back again. Inini handijaje munhu kosa ndisi mwari. Handitambene munhu kosa ita mari. Saka ndogara ndiri airi. Msandipe tuma fake smile. Kwandiri hamuzi shamwari. We back again Mad family. Ndakambotamba namadzibaba vekwa mwasha. Aiti akangotapa in profit every day. Oyo mumwe musaripa besa kazopa. Shavzika ndisatani wandapanzira by the way. Saka handina chandoudzwa nezvevanhu German music. That's my business Mad family company. Idzingoma ndakatanga ndiri iron. Ndisina kana one hit parukashan. Mwari vandipa sparks ya mad combination. Meek na Jivan tiri ma champion. Anyway we step and feel tiri ma icon. Patinosvika vano pachema maikan. Papa kuda chitauro vapiwe maseman. Papa kuda munhu wa mwari apise madimani. Vane moyo ye black shibasa ekoni. Taita vafinyameze vari kudya lemon. So please mopukai. From top, my DJ. From top. Tipe from top. Yo We there.
Your mad family we back again. Baba Ben Coffee inini andijaje munu kosa ndisi mwari. Antambene munu kosa itamari. Sakandogara ndiri airi. Msandipe tuma fix mairi. Kwa ndiri ya musi shamwari. We back again mad family. Ndakambo tamba namas baba vekwa mwasha. Aiti akangota kwa in profit everyday. Okay, mumwe musari pa besa kasopa. Shashikande satani wanda panzira by the way saka. Andina chando utzwa neshe vanu German music. That's my business mad family company. It's ngoma ndakatanga ndiri ayan. Disina kana one hit parokashan. Mwariva ndi paspaxi ya mad combination. Meek na jivan terima championi. Anyway we step and fio terima icon. Patino shikava no pachema maikan. Papa kuda chitauro vapiwe maseman. Papa kuda munu wa mwari apise madimani. Vane moyo ye black shibasa ekoni. Taita vafinyamese vari kudya lemon. So please mopukai fumukai kondino vhura hombe ndiri vhura mai kobenko vapindira sodzika mai chinzwa ndiri hora ndinotyisa saka vhundukai hanzi kune podcast somunhu wababa batikai handikatepa this time parodiwa ndai tobatika kwatinenge chanzi uyai kwatisine koko toti bhai aticha idze makudone anokamina nyangwe vakauya vachizviita vane stamina witelem kuno kundodrowa ndodhisaina ngoma dzavo dzina kusimba dziri made in China vane moto mbrugwa ndine moto mberina benko vari ntebe munhu wababa vari ina witelem we back again. Guys, mukumanzwere mangoma ayo zimdanzo to the world. Azimdanzo nozongowina. Wanzwere sene kila chijoni wo makukoshesa IShowSpeed. Manza I show the city. Ndiri mudzi. Inozikwe. Zimdanzo to the world. My father. Is it true zimdanzo ina mangoma? Yo, tell him we dead. Yo mapondele we back again. Kana tangu vakavarisa kugomba vangani vaitaurisa izvezvi vakazomba ndakaita kuvamanyisa kupfuura chikomba izvezvi zvakutyisa semunhu akaromba saka ndini mambo wavo zvamanje manje kana uchirwadziwa nesuu negodo neshanje mwari ndo bombo Oyo, big up DJ Sparks from top of my star. Yo. Okay, kana tangu ndakavarisa kugomba vangani vaitaurisa izvezvi vakazomba ndakaita kuvamanyisa kupfuura chikomba izvezvi zvakutyisa semunhu akaromba saka ndini mambo wavo zvamanje manje kana uchirwadziwa nesuu negodo neshanje mwari ndo vaita life yangu ichinje kune vese vakatitadzira hati revenge saka ndini mambo wavo zvamanje manje uchirwadziwa nesuu negodo neshanje mwari ndo vaita life yangu ichinje kune vese vakatitadzira hati revenge Sparks 2026 ndakuda kuseta pesi kana ndapindira ndoita zviite wesi tala vaudza huja blessi kana mwari vakomborera no man can kesi ndaita vaite stressi kana ndapindira vakufinya mafesi kugomba ndakahwina zvefosi izvezvi kumaraini ndatova bosi saka zvamanje manje kana uchirwadziwa nesuu negodo neshanje mwari ndo vaita life yangu ichinje kune vese vakatitadzira hatiri Sora kuona maheadphones pana wangu timboteerera nyaya dzezvimubrand dzako timbonzwere ngoma panapa tikutoti andibubula yo big up DJ Sparks ndakavarisa kugomba vangani vaitaurisa izvezvi vakazomba ndakaita kuvamanyisa kupfuura chikomba izvezvi zvakutyisa semunhu akaromba saka ndini mambo wavo zvamanje manje kana uchirwadziwa nesuu negodo neshanje mwari ndo vaita life yangu ichinje kune vese vakatitadzira hati revenge saka ndini mambo wavo zvamanje manje kana uchirwadziwa nesuu negodo neshanje mwari ndo vaita life yangu ichinje kune vese vakatitadzira hati revenge Sparks 2026 ndakuda kuseta pesi kana ndapindira ndoita zviite wesi tala vaudza huja blessi kana mwari vakomborera no man can kesi handaita vaite stressi kana ndapindira vakufinya mafesi kugomba ndakahwina zvefosi izvezvi kumaraini ndatova bosi saka zvamanje manje kana
uchirwadziwa nesu negodo neshanje Mwari ndo vaita life yangu ichinje kune vese vakatitadzira hatiri venje saka 2026 zvamanje manje kana uchirwadziwa nesu negodo neshanje Mwari ndo vaita life yangu ichinje kune vese vakati hatiri venje kana usingabvume 2026 takaipa aune godo neshanje ndikabe save my father congratulations thank you pane makorokote goreje nemakorekote king hama azachigwina nguva dzakaenda ndakazongochigwina mukoma mene ndanda kunzi draw ndikutoona vamwe vachitoramba kudyiwa ya boss ne hanzoni mafans akati draw ndifanda ndibhazo yachiti ano fire zoti kana mukoma vakazoona vega kuti mawana right saka ndakukudzosa ngamashure mbichana Madflex wakagona kuyo wakati ndichadzokera kuside saka wangadzokera unoiti ya kuside kuna ndadzokera pakuti inini ndatombopowa kuna ngaleka wapowa kuna ngaleka but kuna ngaleka sewo maimunzi wose akaipa but isusu tengotoda mari tikuda cherwa tese anengaiswa watinenge tapiwa but kuna ngali takatonzi kuredio hana kukwanisa kuuya kuti chichaita kuya simona mwakweo akatya kana kuti mukuti chimdara handisi kuti anogona akatya but indobhilivha ndotyisa 4 hey 4 hanzi kuti akatya but indobhilivha ndotyisa saka chimidza kuna ngane ane zvakasangana nazvo ndi bhayo after papa vananzonzi ufanira kuya kuredio futi namadviper ndakatoenda futi madviper anokwanisa kuuya kuendawo ndotyisa ndaiziva nditokunoda kupedzisira nzeni asvika kudado ndotyisa right ndara saka izvezvizvo right makahwina nawo making ndakanzwa ndakamboita interview namukadzi nakatero bombo badgirl yaiti zvono chinhu chedu hachina takata draw ende even mari yacho tofanira kuti tese tigowane saka maiti makazoita sei makazozvifambisa sei makawina mari mukuru inini ndakapuwa 7,000 but inini kuti tozopinda futi muklashika ndandatonzwa apa chahwinwa 5 yaya pakuwinwa pane paiswa imwe 20 ndipo kazota ina thing zvakazoitika nezvekudayo ndofunga wakaona tino kuti zviite fair ndika as much as tichida nemafesi tichibhiliva kuti wakaipa ndika but tofanira kuti taisawo futi vakadzi kuti kuita sei saka ndofunga imwe yacho yakazongopiwawo mumwe champion anga ari bozi ini ndobhiliva kuti mudharachipas vanoita chinhu chacho as a way yekushowcase talent yekuti vanhu havo munaende paspotlight sherifi muchiri panapa ino ndiripo ndakungati pamwe muchiripo kam ndakati muchiripo saka ndobhiliva ini ane kuti nyaya dzavo dzinzwisisa dzesemudanzo but unofanira kutanga uri panapa ndiripo alright mudhara ndikuti mudharachipas vanoita zvekuti zvibenefite mageto youths zvisimudzire mageto youths saka vanhu ndofunga pamari yaya vangangozongopo kana second runner zvitoriko tofanira kutoshare asi are you happy nezvawakawana but patakutaura zvoti mangoma matomumadya kana kuda kuti akatanga magoma akatadza kuidya mari irira asi atochembera asina kumbodya nemangoma but imimi makatoisa 7 guda muomwe kuti sei patisei paifini dzavo ine 7 guda kovana right vari kunzwei vachiziva kuti mimi ndimune 7 guda munoziva but munongoziva isitiri mageto yoitika dj tichitoona futi zvikuitika because life yedu kubva tichikura toiziva because hapasi pese paunokwanisa kuenda kuclash wawana mari last time pandakatoenda ndakatopuwa mubhedha saka mubhedha wacho unodawo pakuzoisa kamukoma pokuisa
zvakanaka izvozvo. Saka pana ini pamari yangu ndakatozongoona kuti amai ndakasvika stand ndapedza zvangu. Wakaipa. Ndo atichide mageto tenga mota. Asi musina kufunga kutenga mota. Ndatonoti nemota ndogonongouya futi. Kuzipara mndatouya kabata na mota. Apa tungogara vanhu vanongosina imba. Wasina imba kabaro yekogara. But chetika I think ndiyatsobata point yakuti ma lifetime deals ekuti haangoitike busy mudara asi madeals anochinja life waiziya saka ndechekuti ukatongona dhita kadaro chitombotenga chinhu chekuziva kuti chinhu chingai chinyange zvakaita sei ndo inini hangu ndaitenga mota amunyepi straight because madhire mangu mandoda mota ukadhipisa anopasa moti madhire mangu nyange ini kutonakira mota ukadhipisa unotenga stand ukasadhipisa unotenga mota because ndakadhipisa mota but nedzakazotengwa nevamwe ndakaona kuti aiwa yaiwa paunozotanga kutsvaga mota ndakatozonati ndakatengwa nevamwe vangu ndakaona kuti aiwa ini nemboshiseka mota dzevanhu pandakazopakadada kutenga moto pandakaona kuti mota inodhura mota akapenga mota inodhura but mdara ini handikunyepa zvamakaita zvinhu zvine musoro because stand chinhu chekuti vana vako exactly ini ndorizina ndotora naye stand otherwise takapiwa mari takasangofunga kuti vana vedu chete kana kuti chii takutotenga mamwe mazimota takutombono wopinda muGD6 takutombonodhakwa tiri mageto youth but because zvinozongoona kuti ano next generation ofana kuwana pekugara ndopano kuti ano nganombotanga nestand because nyaya yehombe inenge iri panext generation kuti vapfana vangu because vapfana vanonga achiti mudara imboko achikuona vachiona payoutube so vachikuona chiti yo wasalipadadisalipadada ndara imboko anozotenga stand anofana tomboita mari ndoane stand kuti vanhu vangu vasazonditi ndiri mboko right ndinofunga ndakanzwa ekuti hai zvazvinhu zvewanhu kubva kokuti netsa but ndakanzwa kuti hanzi makambodanana na TNG chokwadi ya ndokatombozozwawo nyaya idzodzo andafunga kukonfirma nyaya kuti ndikukonfirma kuti ndakambozvinzwawo zvokuti iye ndiyamufana kutiudzawo kuti ndakambodanana here iye ndakamubvunza kuti makambodana akadanza ano wataudana pa takakura tese asi kundiko kunakirwa kutotanga kuti atoimba anika hanzva dzake zvinoimba hadzo but ini ndikacontribute kandakatoita futi pazvinhu zvake site handizotaura hangu zvakawanda because pana bad girl kavo muti bad girl vanozotsangu andatikwadzisa ina asingati bad girl inozonanzi bad boy katero amai strike nori confuse awaiziya bad boy anika vachikusaisa ona zvakaitika uyu ndiye akapinda mufinal clashes mudhanzo but akapinda anonzi bad boy katero so bad boy katero uyu handika mukadzi murume anonzi bad boy katero but uyu akumuti bad girl IDs so manje bad boy katero handika ndiye akapinda nauyu mufinal achibva pambonzi vaita draw vazonzi paendwa kuvha widede arova andika but aidzanyaya dzemagetozikana sinofollowa nyaya dzemageto ane zvakawana here bad boy wacho anona something mari akawana 25 gida kuda kumageto youth tonotombofadaya so ona zvakazoitika ndikuti munhu aiklasha nayo ndika ndiye munhu akaroora bhebhe unga nchibvunza ninzi TMG vari kuti nini ndakacontribute baba music yese mndanzo kana usingazive zvikuitika uinzwisisa nyaya yacho yakumeka sense because ndashazi kuti TNG apinda papi apa anopinda anokwazona music zvinoitika zimdanzo vafana vachitera vanhu vakadasana ulingete vave unofana kunge uchimboziva kuti ulingende akambotukwa nasenikeno saka ari palaini iri raiti ulingende akambosvika kumbare akanzisona ngwambi saka ndosaka nhasi ari kuimba achidayo saka nyaya inobva wainzwisisa music yedu inoda 5 levels kuti ukwanise kuinzwisisa nedata Boa, 5 levels usina data unotadza kuinzwisisa unofana kuzoti oraiti pane maevents akadai nokuti kainenge yakutaura unokwanisa kuita se kuiunderstanda kuti why uyari kunzi bad girl
Nazoibata. Ndafunga bad girl ndiye akawina kwa wakadzi. 4. Pisi jayo ijanesa mjinga. Right, ndasaba kutrongera chi this it's a short interview. Kutrongera chi. Manisana kudze akadina katakamorova. Mfeso anika bad boy. No, you are contract zoni ndati iyo ndikuziya kuti makazuva ita this ndazvinhu zvakawanda nditone tuma video ndakatoborova ndoburitsepa esaya bozoona dramatorida and everything zvinoitika wana norowanda sense but tikatonanzwe music wazinoitanga nekuperforma kutonaziye kuti no mota nezvake panapa is an artist izoti comedy asi comedy influencer asi best designer asi chimagetoisi anoimba you understand so inenge niskill kuti ndatwana airese some sofa pana mavideos and the music yesingo pana videos plus ndine EP all right ndikugadzira sarubuda ndine EP EP ansenda funga ngurubuda ndibodza senda pedza kugadzira mamasong achine maproducer all right but pana ine macollab amukuisa pa EP collab mina pepe ane ndakamboya chero kuti pana mukoma wangu vanoitira kuti ndo vakaita kuti ini nditeze ndizode kuteze zandiudze izvozvo ndisikukudze izvozvo ndikuti soni tinoda kutoteze ngoma ino tutorida ndikufanira kutouya colors sezvo makaona mukoma wangu ndakafara ndikunyeperera ngoma vachindedza pastage vachinditi ndindawina pachimbobvonzi panzi draw tamwana ndatozeta mukoma asi kugona but colors nini angu ndomuziya ndewangu zvikudaro tori top shata rangu ndoti ndati andobelieve mopfana ane love yesimdanzo chamanda kuti simdanzo ende kure ende iyi andozati simdanzo ifika kumira paari saka andobelieve mapfana akaita ngemimi mune love and respect for the elders ndakatosha mutsiko vachitondisirawo message kuita sei mufana wangu mukoma bo but vangoti ndimborichi apo anozongobatika plus gore hombe kazvinyowanika izvo plus widede kwete 26 widede saka anytime any minute mangoma anenge aita se anenge achirohwa mavhidhio ngaramai muchipisa mudara ramai muchirohwa futi mavhidhios wanada kuona anyway haina nda zvakawanda zvekubvunza because interview ndakabvunza mudana akabvunza pane nyaya achimbotaura yaka yanga ichitara kuti bad boy yakarohwa bad boy yakadanza makamita rafu kustage pastage best maya ndamuuraya mpaka handimbereme zvambuzi mona chispax kana pakatonzi droga anga sikatadze kufara nchiwani muna ndinoanzofadza munhu anganyanyoshingira sterek ndianofarira dro hawayasorowa umboide ini musandise mashoko mukana uyaita kuti akaifaanezoti inini aendera nyaya seruzivo ndoita saka ndozvinoitika ndozvakaitika akafara singeti pakanzi dro zvokuti akavati kuti mukoma wangu zvayeidro iyi ndanwa mangoma zvokuti dro but semufano wangu manje ndakatomboda kuti apabho draw but kuzobvuta trophy manje ubvonaka kutomhanya wakadei nekuti madhamu vane yavo saka iwe ufanira kudzika neyako isiri yako pade yakakumbira kuti une mukuru ndichimondipeka trophy ndibotora mapisha namadhamu ndozota se ndodzoka nayo ndozvazokuita sai makasvika mamadanga kuita semunhu iri boys rakarugura munhu chichakati mukombe pwanyika kuti mukombe pwanyika izvozvo zvokuti mapwanya ndochinja ndaimbira kana mari rasina basa nayo kani mukombe trophy mwendoone trophy kumba unoratidza momzi kuti ayo maya zvatoita zvezvindaita zvezvo ndazowinoshi mukombe because ini makoma angu vese ndebhora kani saka kune mamedhaussakudheni mamedhaus angori padesiyo yangu inini but mufano iyoyo akabvuta apa tanga kutomhanya ana akunzwisisa nyaya kutaura inandamurova ndakangosvika kuti batgirl chitamuzedu chekutora batgirl
Abadaiwa. Bana katozona kuti ada kutorwa ngechi. Mapicture yake nechi. Nechimoko. Madam yacho ndo yakawina na. Yakawina kwa kadzi. Anorova anozitindi. Asikumba Baba, unofana kuona information. Bado wafana kunzwisisa kuti ukaona kuti madam yawina. Iye unozwisa baba unongwira kuramba uchibhesera. Kuona. But hapa kashata. Bala utore scene draw. Apa isiri. But seketo into futa usiya futi. Usiya masini draw. Seketo into wataona sida baka. Wataona by draw andika but scene one. Ndakojera. Unangolisi. Ndakojera. Sawana tuzotawa takaisa mahapo. Ndakojera vanoti ndakuvuta ndakasaruzwa. Kwana asina kusaruzwa akabvu. Wona zvetika. Yaita zindadza zvinoita. Indakazoona izvi nyaya idzi kuti ndakazozvidiscover zvinezvi. Kuti kune hondo. Kune zvine zvitoitika. Kuzasi zvoti mimi musikatoziye. Zvekuti wakati zvema levels wakaita kuita cliff kwekwe. Unoona zvoti Fisman akunetsana na Major Tash. Unzwa. Saka izvi vari kuto Major Tash ati zvakati. Then Fisman asotiwo zvakati. Saka ita nasiko manditi kwata yaiza tikunzwedzedze. Kutonewo kuzasukwa isi. Yatufana tomonoteerera ndobatidza takaita podcast here. Tinzwa kuti zvizvikuitika waizemedza zvacho. Saka nyaya dzakadaiwo zvinhu. Ndipo makazonzwodza na DJ Ino. Akazonyaya dzakawanda. Saka wakona chikuzona zvazobuda pamhepo sopanama. Zvinenge zvane time zvichiitika kuzasuku. Zvakafanira satanga kutirana ulingende ana Madflex kudhara ndika. Vamwe vanhu vatanga kutirana pana ibvai. Sitadonzwa nemangoma iziya. Saka zvinhu zvinoita se? Zvinooneka mumangoma zviriko. Saka tachindoda mwana kuchikora mbava. Aida kutongobawo trophy. Munhu aisana kubaira kutora trophy bozanganzi draw. Vanhu yakazviya kuti anoona. Plus imfanele. Saka Mirais. Saka pakombo kudzera, Samkombo yoro. Mkomu ndakasiya paralyzed uri wachibadzo ukamira upside down wade. Wanzi kunosotwa. Ndakatozungonza uchapiwa munyo wani. Atikuda. Was the way I explain nayo. Kauda kuenda. Wadini mfano. Asatwa. Uri andikuona iwe ndiwe umwe. But the way I was sarangura mdara yadza tino chinhu chikudiwa padeni samda chikudiwa kudzera. Bozi pana mamamendera jobhoradza kuti chi ega bozonoda kudza zvinhu zvezvo zvakaita sematrophy ndizvo kuti vhinona wako wachatozoona kuti apati mudhara wedu nguva yakaitozama-zama chitombochi power rekuzama-zama. Anyway, because of time, Kingman, time, Shandi, gara uri kokoko, ngatichingovhanisa edu, hanya dzawandisa, even yako ngonotaura yakanaka singaiti but yatijambe. But maona ungovhara ine ngoma. Ngoma ndozita kutorora. Ngoma dzingadziro. Ngoma ndozita kutorora. Ina zvakaona zvekubvunza nhasi mupana wangu ndiyepa. Dangotinzwe ngoma vanhu vanzwe chi? Asi vichandadzidza from nyaya dzese dzatataura ndechekuti ukasati mhanya ndanzwa wamwe wese wamensheno ndandonzi sheriff munda. Ndozita rangu ndangonzwa Meek ndikanzwa Sparks. Ndana nemustudio makarwa ngoma rakaipa ndiripo ndokuti ndingonipika. Unorega kubhigwa ngese. Kana tichita interview sonia ndakaona havana mpata interview na Holi ngende ametichakaita asi Holi ngende madedido anganditsamwira iziya saka aisa inotibhiga nazopesa zomuti haiwa mbondibhiga awo shamwari pangoma panogadziriswa satengiyo mndara kuya patangobosa mangoma then tobva tarowa mabude saka andei nacho tongorova tudze kupesira. Yo, we dead. Your mad family we back again. Rekuti makajaizwa kana maiti muchawina gifi. Kugomba vamwe ndakavaendesa kulivi. Imagine bad girl ane wifi. Nefesi yake nenge muna kutikatsanga midzi. Saka ndinamurwadza seri. From top my father. From top. Depend from top. Yo. Big up DJ Sparks, big up Sheriff. Oh, yo, my family we back again. We there. Okay, Rekuti makajaizwa kana maiti muchawina gifi. Mugomba ndakavaendesa kulivi. Imagine bad girl ane wifi. Nefesi yake nenge muna kutikatsanga midzi. Saka ndini ndamurwadza seridzi. Ndamuitisa mudumbu nge ambodya binzi. Okay, asi adhibha ndobva aifiridzi. Kana vakandisaiza vanoripa nembudzi. Sparks ndakachibva
ndabata utiji kana ndapindira vanopa dona utiti ko vanopa dona utipi kutanga hondo neni mune zvivindi handikatsuruwa ipone murutsva kaviri kana wakatadzwa nakona indompedza mbiri katero ngaagare anyora wiri kozima 1 nasasangana nababa wiri saka hati step inovhunduka mbiri kana kuvhunduka fesi yekatsvuku kuviri saka ndindova vapfuura mhiripiri plus ndine hobomadhisi emandiriri saka ndiri fresh and clean common state ndirimo nelin handikeche mafeelings bvunza Brandon Lee handishande nepain pressure takarasa mobin mira ndivodze vaziye isusu hatipinzwe fiye zvekunze monopisa tiziye ndipe banga ndivavhiye ndivaite gore riye yakalazina jalavuya uya saka watichi vabharisa utanga hondo naputin mumwe akasaiza fiyo akamwiswa urine okay kwaifridze ndokunobva nemachampion kwakatiswa nana vachizviti vari nani navakuroja uglenview mbaware kwasatan vaswera vari hobo momotane ngochan vakuzita vakupisa pafashion hembe dzakupfeka dzikisonwa mbarena reason saka witelem havabve vane wini vava kuzvita zvibaba vasina chisutu chegrini hawitelem asi vadhibhabhini vakunhongera mabhini asi wasowitelem mana 300 kila indora yaunge roga ndakambokanda ndikamugama semboga ndirindega mat family tenomswaga kachimoko kari kutsoma ndabuda ndakakahaga saka hationeswe tinoona tega isuswa tengatyiswa tife tavabhega idzi ngoma ndakadzitanga ndega kana usingandifarire usaterererega hanzi anoimba madhisi ari makanzwa mega ukabatidza shade ukasenda wega saka musanditsome matsaga kuziyeni wewe stepa ndojega sejega so we tell them aitau is vital mzamashawu anyway we stepa ndovadyira mumafainawu we tell them ndiri foreign base better local anyway we stepa varbenga vanoita normal we did ndiri foreign based kwete local ndovadyira mufainawu right zvandakuita manjeti yanina sasa ndamudza ngwambi data ndemwaiteerera ngwambi yemangoma session yemangoma I think chatala naye anomfana mboya moyo adiyana kuti yokupesira tichivhara boy now tane 100 tane 1 hour 30 minutes zvangofanana neproject here from top tangovhara mire chitsvage chimwe right chekwangwambi widede mamwero dakumbovaratidza musiyano dakumbovatukira papiyano ingoma idza dzisingano inzwa musiyano inini andina beef andabhitanisa andina dzvene strict pazvinhu zvangu so usandidene chishamiso kurota mbidari mhene kana kurota maloti yaenda kwavamwene esboniwe again ndakumbovaratidza musiyano ndakumbovatukira papiyano ingoma idza dzisingano inzwa musiyano inini andina beef andabhitanisa andina dzvene strict pazvinhu zvangu so usandidene chishamiso kurota mbidari mhene kana kurota maloti yaenda kwavamwene esboniweji mwana wamadzibaba asati wonere mugaba kuno kundovhura mazhaba iye nemudzika wake havana saba esboniweji mwana wamadzibaba baba asati vonere mugaba baba kuno kundovhura mazhaba iye nemudzika wake havana saba saka vada kuganza neiko vanondiita seiko hapana hanzi mbidoro mudarireiko akambokuita seiko ndavaudza vakaipa kwete pamangoma but pafesi zvakaipa zvavanoita zvekuimba nebhesi inga ndevasiya vachienda kuchechi izvozvi vamecha madrugs vadobhuka mechi sasha hatite maskechi ndiri shasha ndopisa kupfuura eshi ndakaramba zvodombomvudza kana neshi anokuudza madhisektora keshi esboniweji mwana wamadzibaba asati wonere mugaba kuno kundovhura mazhaba iye nemudzika wake havana saba esboniweji mwana wamadzibaba baba asati wonere mugaba gaba kuno kundovhura mazhaba iye nemudzika wake havana saba saka panapa vari padonha lomunyaka inini ndiri ngaka dziri tambo ndinokaka panapa panobikwa ngoma dzinonaka kana riri distra ndinokandaro ataka ini ndosiya vavashakabvu ndikamurova mbamano tosorwa nendebvu ndini ndoita kutyora mbabvu handivhunduke zvekunzi uri black pura tsubvu saka vaudze
vaudze wokoyo yatanga honde pachimoyo ndini ndarwadza kupfuura mabayo ndine malenzi akawanda pfuura mari yadvayo saka vaudze wokoyo yatanga honde pachimoyo ndini ndarwadza kupfuura mabayo ndine malenzi akawanda pfuura mari yadvayo saka hauna kushata wakabvanganyuka kuita unge maloti wakafumuka wakanyanyosviba bhicha umbosvuka uchanzwa vamwe vachinditi ndavatuka saka bhurugwa unge mutabharuka vakuya panapa vakarohwa neguka saka apa handina wandatuka ndangova minyura nengoma saka vaminyuka saka vaudze wokoyo wakaipa ZimDanceHall to the world. ZimDanceHall to the people. Mdara zvekutaura. Thank you very much for coming. Mufanana pamushira kuteni mdara. Maipa mwari wakuitire zvakanaka wakublessei. Muramba muchibosa ngoma. Samasini anowanika Madflex andike. Madflex ibo mdara. Thank you very much mdara nekuuya. big up 4 Right, kuna interview kutrenda ameno kana makasangana nayo ya silent killer, but there's something chakanyanyo takuti ndiwe interested nayo. Ndakanzwa pachizobuda zita DJ Ollah paita nge pane kusanzwanana kuripo between silent killer na DJ Ollah ameno nyaya dzemari iri maivepo ndimaivepo tudze na nisibo pakati kwa DJ pa interview pa interview ya silent killer wana chotika chi chandakaona ni chakatika pa interview ya interview ya ndi silent killer andifonera ndobva atiti ndoko ku studio inini ndakati apo waisiti ku studio but takamboronga nyaya kulonja EP rubata message then vanazobva uya vatanga kutsanya yange ya Ollah yaiti ndakapiwa mari na Ollah bana nokwasa kwenda kushonga pakataura nyaya dzakawandisa singazive kuti interview yange isiri ya Ollah like inini ndichita interview naye handakuya kuinterview ndikuita che ndikuita interview ya Ollah ndakaya ndikuita interview ya silent killer but ndakazondasvika paground ndopa ndakaona kuti ano mukomana akaloda nechi ane nyaya dzake address. If you check the way ndaibvunza mibvunzo ndetoti takatana nyaya Ollah yobva because Ollah yange ngori nyaya yataifana kutana nezvayo tichipfuura tichienda kune dzimwe nyaya. I think Ollah anozviunderstand ndo maitira tinoita kubasa kwedu anozvinzwisa kuti kana pane zvikuitika because handikwanisi kundaona silent killer tsukunzwa mutukuna mapost nemapodcast anangachitwa na DJ Ollah ndonegedza kumubvunza kuti nyaya Ollah ndandichazoibvunzawo but yange siro agenda why takaita that podcast kwandiri nini waiziya but zvinhu zvakazopindawo and I hope my brother Ollah as yenyu mimba nyaya semudziro wamakaita semudziro wamunoita imimi munoti inene I think since even it's straightforward as a matter no akapiwa mari kuya kushow akatadza kuya kushow and I believe amfana kungota sei amfana kungorifanda mari exactly vachafambisa sei but mari inofana kungoti dzokere kune mwene wemari kana uchitora imwe dhiri rekunzi mapa mari yangu yakadya chidai so no. I feel like it's mari inofana kudzoka nyangwe pakati pamastream anonakidza sei nengo ipi nechi mari inofana kudzoka because ndakupa mari yangu unofana kudzosa unofana kuita zvandakupira mari ndakupa mari kuti ndiri transport pinda mutown unofana kupinda mutown ukatadza kupinda mutown ndakuti chindibva mari yangu handaona kuzopinda mutown but now manje chakunetsa ndechekuti nyaya yawo handira Ollah kuti chimweni pamari yangu kawani sekupa kwandakakuita se kwandakaita silent killer ari kuti no mari yandinayo sofa ndibwene kana 250 kana 2 wire nombokupa ndozopedzisa sa nyaya ndo nyaya inoconfuse asingaiti aya ndakadzidza nechekuti mari above all mari inofana kudzokera kumudzi wayo because haana kubudisa chi haana kudhiriva zvaifana kudhiriva but inini hangu ndachiti as brothers and sisters takavhiringidzana hatifani kubva tazosvika maextend waye kuti akutanga kutsvagana nemapurisa ndichichi tofana kutsvaga way yatosovha nayo yakanaka. Ndichona interview ya silent killer pane pawakatomuti ko muri kufungei nezvemari akati aiwa mari haifungwi mari yake ndoda tomudzosera silent killer adoda todzosera mari asi chiri kuzongomurwadza ndechekuti mari story criminal offense yakumutsvagisa nemacid baba muzimbabwe wanzi kutsvagwa nemacid nangowapara no if it's like this kuna vanoziva mutemo criminal. Why? Because we paid you to supply something and you failed and you didn't supply. It's criminal. It only ceases to be criminal kana silent killer kampa Ollah kana wire yasivu now because nekuna kwamne maita but aba by criminal. Silent killer kutota offered to kumpa 300
akabata tinguda kawani kana pasina mari yambotambirwa but unoona chinjatofangoona silent killer ari kuti pari kuitika chinhu chinonzi abuse of power kuti iwe wakuda kuita ngouda kundiremera kakuzviradza kuti une power kundidarika kudi waibada sevana vezimbabwe tinofanira kungotiwo nyaya chero tikavhiringidzana ngatingotsvakawo nzirawo dzekungoti umwe asara achirarama waibada kuti umwe woenda kuseri haina yangu I don't think it is a good idea. You know what? Handisi kuramba zvakutaura zvinomeka sense. Waibata it's very true. But kana uriwe wabudisa mari yako waibata papane kamwe kakupoekana nazvo kaunenge plus kana wabudisa mari yako Meek mari yako but ini ndofunga kuti ndinga vafana tsvaga way kuti mari idzo ibhadharwe Ollah afana kuona mari yake because kana kupa mari yako Ollah hasi week new king Ollah muri kutoita kusimuka kuti kuenda kumberi nezvinhu zvaro saka nawo kuti wewe unongosvika waona kuenda pana any ghetto you to 5 wire I'm sure that Ollah vanhu vanenge vekuti vanenge vane maloya vanenge vakataka kutarisa nyaya iyi nemaengo akasiyana because chinonetsa chekudai so kana Ollah akapiwa wire handiti yasivhu case muapproachiro waya kuti watosiyana silent killer achakutsvagwa nepolisi achete sei saka kana ngachifira kuti ndikapiwa waya imwe mari yangu kasazouya no nyaya yedu longa wona naona mari yake unoiwana unoona chiri kutsamwisa police silent killer utongosungwa unoona chiri kutsamwisa silent killer yoti silent killer akufunga kunge aneka kufixiwa kakuitiwa ukatonyatsa tarisa matauriro asilent killer akuti iwo kuita nguda undifikisa unongopauya ndinayo zvaizvozviwo I know mukuru wangu feel that way. Pana zvamboita nongwa iguma. I know mukuru wangu na feel that way. But chinoitika nje kuti mundharaka panyaya mari inofanira kudzokera mushonga wechipande kuchibhadhara. Mushonga wechibhadhara. Hamaziya. Mushonga wechipande kuti sei? Aiwa nyangwa kanduza zvinhu zvemusoro mari yangu inofanira ndipa. Mari inofanira kuuya. Saka ukafira pa interview silent killer akati aroda kudzosera mari. Offer kubhadhara 300 in advance achizowedzera yangu. Inapingo Ollah ndikagona ngobhadhara agona ngotambira mari yacho zvazvo kutotambira iripo because munhu wacho kudhila naye andika chinozopedzisana zvekuti ona ubatwa obva asungwa ana kuchanokwanisa kupa mari yako ita don't think kuti Ollah ada kuti munhu afixe ada mari yake I don't think kuti Ollah kuti senikira pinde mukati kana kuti I don't think so but just mari yake azosvika uko futi police nokufunza kuti una mari yako here kana unoda kuita sei unozongopesera watura iyi bozi isusu watopala ameno isusu ngatingosimbisa nekuti tofana kudzosera mari dzevanhu tofana kuva professional and everything but at the same time hatizo enjoy kunzwa kuti professionally but I think I'm professionally silent killer akada kuibhadhara ka1 mari yanoibhadhara ka1 that's true no no zvimwe zvinogona kuitika futi so unanga kuti no ndichingo but 500 ka kuna silent killer is a very big brand utakatsvaka 500 izvezvi unagona kufunga kuti genebo squad ndzengwere this time zvinoitika but zvinoya nedrama and everything no I feel like Ollah kutotanga kubhuka ngwere because ngwere izvezvi zvinenge yakutotyisa kubhuka but no but you know kuti chi mandukuti but nangu I feel like ngwera imfana kutsvaga mari ya Ollah yakakwana wise but it's zvinhu zviri bhoko nana kuti munhu fellow munhu wemuindustry mako otokubhuka otokupa mari yako ahead of time maartist azhinji anokomplaina kuti atisi mari dzedu ndakapromiswa ndakadaiso watopiwa mari yako inini papapo inini kane ndiwokuna selingeni kuti ngabhadhare Ollah mari ngangobudisa mari yako 2 ways ngabhadhare Ollah mari yake kana ine 300 sizvakutaura ngangoedzera ngangotsvaka otuwaya kana utokwereta ozopedzisa kunobhadhara kune vamwe but apa uyu mari yake bozona mari imari yakangwa iri mari sake of peace yomuntu asangonetsana nezvizina basa ozopesa mwa kunza sungwa mwa azotiza mwa azera for the sake of peace ngango afana takira diri mfana wangu diri inogona kubuda nekubhaizirana nekuti sebe kana kuba mari yangu unofana kubhudusira bochinozoitika asungwa katomboti anzi azosungwa silent killer achazongokwereta mari kuti amupe Ollah kuti asapinde mukati ngambogara kwereta uchikwanisa kupolisi I think mari ndangobhadhara anyway inini muchiunetsa now ndabudisa scene ndanaona kuti ndesafana kubudisa scene no chinoitika manje chekuti as journalist man or as podcasters hanzi ndimwe ndifora makusena hanzi wefana protect brother Ollah no it's true andofana hapana pafadzibirana aiwa kainzwa kashamwari inzwa so like no did you defame Ollah auna kumutadzira Ollah waibada zafana pa inini ndikaenda kuinterview kwa Ollah waisiya ndotaura nezvako ndiri koko kwaisiya especially ndikasataura zvinhu zvitori hazvisi harmful idhiri ringoitika chichadzati rangobhenda idhiri ndozvinongoitika kumadhiri plus I feel like iwo akaita munhu interview wotanga wambobata kuda kunzwa kuti ninga ari kufunga sei ningochitadza basa hapana content yaunobuditsa wakaona painterview yamainga mudiwa akaofa kuti interview ibviswe but Ollah akaibvisei it's business boss is business
Specialness. Alright, iye ona Sparks tiri kuti dai pane munhu aenda kwaOla achitaura nezvako Ola irega iburitse interview. Mubvunza mimi baba zvikunzi ona Sparks salengela nako yachiti Ola ane girlfriend kana kuti Ola ane vakadzi 20 kana kuti ane mwana wake asiri kuchengeta iri aingoti hazvedhiri raangoitika riri pachena riri kunze handi uyu Ola akatomboposta achitaura kuti salengela nako chunhu chiri pamhene is to just say I don't know what Ola ndiye kuita problem nazvo. Makuita problem nazvo vamwe vanhu vooneka kuti Sparks ona Ola ndewenyu. Nokuti ivavo vanhu kuna vamwe vanhu kuti salengela ndewenyu. Magona. You see wapakati pevanhu. I don't know it, it's part of business. People when profession yamakachoose people will misunderstand you. Kaunza uri panapo vanotanga kuti ngoti wewe unofarira zvemahure. And there's no need for any explanation. You see? Saka ndo zvinongoitika. Saka hai tsinyaya. So we don't give you. Exactly. That one. Okay. We don't give that one. Chinhu chiri kuda ngoclarify kuti vanongodzisa kuti like interview yanga isiri kuti kana tiri kuda kusvibisa ningi kana kudii vanhu vangotaura kuti dhiri ravo rakazongoendawo nemusango zvikazongobudawo nenzira dzisiri kufarwa nevanhu pamhene this was self-explanatory. Interview munhu akatoiona ndoona kuti no hapana munhu ari kumbocherwa apa dzinguri nyaya dzekutaura ndingotaura saka tingotaura zvitaura nevanhu nyangwe tichizoitawo zvatunoita isusu tinoteerera tinonzwa zvotaura nevanhu tozviteerera tozviconsider tozvoita zvedu exactly tinonzwa zvitaura nevanhu tozviisa apapa tozvidhipisa toita zvedu nyangwe takatora zvimwe zvavo but patinozvazobva kunozva zvedu. Very nice. Saka I think handina zvakawanda zvekutaura nyaya dzatataura ndidzo guys mwari wakuitire zvakanaka 2026 hanzi gore rekusungwa hanzi hapachasungwa vanhu zvakaita madhirendi. No, you don't believe it, but wona chechedza kuti nyaya yekusungwa nyaya yekumhanya nyaya yekubatwa irasedu zvitaura maprofesi akamazhinji unless uchiti maprofesi ese ano kwangu inini kuchechi kwandinoenda zvakanzi rinori gore rerevival tichange tichingoita zverevival zvatakabirwa newakaipa tichingozviwana indo zvandiri kurarama mazviri saka isusu tichange tichisungisa vanhu bcause tiri murevival zvatakasiya tisa kurecover masini isusu chechi kwenyu uti zvakabiwa newakaipa wakabiwa nasatan. I'm going to recover. Ndopinda Roma. Hakuna zvematheme. Hakuna theme. Roma ni ngoma ndio. Enjoy your 2026 amana. The best thing. Atongoema motivation chedeuza. But I feel like imwe chechi akatona mochiprofita kuti vanhu vari kusungwa vanhu vari kuzviwa vanoda kuti harvesting unoka kutofollowa man of God akarasika because man of God chaichi anotoziva kuti kana zvinhu zvotaurwa namwari ndozvototaurwa namwari panapa but man of God akarasika tinawo zvedu yakawanda. So man, enjoy 2026. The best decision you can ever make mugore noro is to follow Christ anditi tendeukai muteere Jesu anditi remember kuti hakuna chinokunda kunge uina Jesu even ukapara mhosva ukaita sei ramba uchitenda muna Jesu. Meek, next episode tatine munhu akafenda muno. I'm interested. Munhu akadzipwa namwari agara paugara ipapo baba.